ndino mukurora vana vakadai saizi dzenyu idzo dzinozokurora vana vakadai mukuti chiini zvazvo toti chii zvinorwadza zvezviva kuti mwana akadaisiwa achipinda mukuwanana asi vana vedu vacho kuti vaane dambudziko havachagusikana kunyange nezvekumba kwavo zvinovanhu vana vabereki vavo ngavagusikana vakuita zvinhu sori handina kuneambokuti ndati zvinorwadza kuti mwana akadai anzi aina murume asi ndiri kutiwo ivo vana vedu vasikana ngavagusikane nezvekumba kwavabereki vavo vakunyanyokuda zvinhu okay asi ndinoblema ivabereki munhu anenge atora mwana wenyu wezera rakadai anditi mumba makonerwa kuti tisu vevanhingiringi tine mwana wenyu chikuya kuzobvisa motoya maungana semhuri makaungana kubvisirwa mwana akadai saka zveaaaune kunyima amaita inini pane zvinhu zvandakaobserva chinhu izvi zvaiitwa mumaschools saka ndinotokumbirawo kuti kana muine maprograms inombofanirwa kuvhizitira maschools zvinhu izvozvo zvirambe zvichidzokorora panga kuine inonzi guiding and counseling iye zvino iriko but ndeyezita because ndichizvitarisa isusu uri mwana wegrade 6 kana grade 7 pane pataimbotorwa tiri chese mwanakomana nemwanasikana tichinyasodzidziswa nhau idzodzo zvazvakanakira nezvakaipira then pane pataizotorwa tiri vanasikana chete asi madhishuzi iwayo ndiri kuona kuti adzikira isusu sematicha hatina marosi hatiri kupleya tisu vamwe vachona tiri kuuraya vana ivavo nokuti counseling vana ava vanotofanirwa kuti tinotofanirwa kutovasimudzira kuti vazoitawo vazosvika patiri kuti vawanikwe vari mumakwenzi vachimiramira tisu tinenge tisina kuvadzidzisa tikavadzidzisa ndinoona kuti zvinhu izvozvo zvinoderedza child marriage handifungi kuti yakanaka kuna ana baba muri kutambira pfuma vati muri kuuraya mwana wenyu haasi kutogara paanoroorwa mukomana iyeye angogara naye kwenguva pfupi ari kubva waona umwe spikispistin saka imba iyoyo haisi kumira zvakanaka ende mwana uyu munenge matomudistroya life yake saka ndinomukumbira kuti kuvanasikana nesu vabereki nyaya yekuda pfuma nhau yekuda mari ngatishande maprojekti malonari tiendese vana vedu kuchikoro vave neruzivo vave neupenyu hwamangwana nokuti inini semwanasikana sekuziva kwangu ndichikura inini pane zvandinoziva pana baba vangu naamai vangu saamai vangu chaipo vaitosunga negari saka ndinozviziva kuti inini kana ndikaendeswa kuchikoro pane zvinhu zvandinofanira kugadzirisa pana baba naamai ndinoiziva nhamo yataiita tichidya mundondo asi mwanasikana haakusii kana wamudzidzisa ndatenda tinotenda zvikuru muri kuona kuti dzinopindirana yatakatsikuru chena handiti makaona bhuteni kuda panongodiwa $20 kana kuti $25 tobu handiti asi imi mune mode 100 hamusokwanisa kutengesa moto 1 kuti mwana atengere mabhuku handiti saka nekuda kwaizvozvo mwana akazowana mwana kuti ndokupa hangu mari yemabhuku asiwozotitirawo bhoko anotaza here kuitira munhu yaya bhoko anomuitira handiti obva aita nhungu ane 16-15 years ivi nokuwa timbeyeni yatomira mwana uyu sezvayataurwa pavhidhiyo paya anenge achiri kuda kuinjoya usikana umandara handiti ari kumurume kukaigona kutotakaira akatunga kuchidai akasangana nemukomana opibwa anotoda kuti noti mwana mudiki komarodzi wayachikuda kuinjoya handiti saka zvinoda kuti isusu sevabereki tinonyatomira tichinotaprovaida kwavana vedu handiti toita maprojekti aya atitaurwa sogaitobatsira vana vedu handiti mwavari mumoonero asi tikanyatsoongorora vana vedu chaivo chaivo vatakabereka hatina kunyanya kutonzwisisa zvikuru sei magofrends vanadimavapavana kunyange anga amwana wechikoro anotogona kuviga imwe hembe bhegi yekunochinja
kana akakutausa izvozvo zvausingazive mubereki. Saka zvirichongoreva kuti dai tanga pangoita kunzwisisana kwevabereki kuti tigogomeredza vana vedu, nokuti iko zvino vana vedu havachatsiurika kunyanya anowana kunyange anoshaka zviri kufanana kunyange isiri nherera vakungomeedzisa. Saka pari kutora gomeredzo yakasimba pavana vanonzi vana vedu pamhuri dzedu, yakasimba pachinyaka, kwete patiri kurarama yezvi. Takatarisa mhuri dzedu dzatane dzeyezvinezvi hatichatombodziona kana dai mumba chaimo mwana musikana kana adaise zvaaitokuta hamuchamukwanisa. Zvaanopindura iye zvakatopinda zvinopindurwa neni amai, zvaanopindura amai ava vakamuona vakamutsiura zvakatopinda zvaamai ava. Tinotoonera kuti nekuda kwevana vatiinavo mukati medzimba, kunyanya sei vana vekusikana ndo varikutonyanya kutinesa. Tinotoonera dzigomba tinemaraini mukati memisha tashayirarwa kuyakanaka nekuda kwevana. Vamwe vana vakusvika pakutauranakisa amai nababa, amai vachindiya honzeri uri kukodzeresa mwana iwo hauchagara zvakanaka mukati menyu. Tinotenda amai necontribution yenyu vana muri pano muri kuti chii tisusu vana tisusu sometimes titozvikonzera inini ndikwanirwa mari kanoti school fees kuti ndiende kuchikoro, but at the same time ina ndinokwanisa kusvika kuchikora ndogara mukwenzi ida kuita zvandikuita kusvika kuchikoro ndopepa madzoka ndodzoka kuendera kuti chivati kugadzira magroups anga titorwa namemeji agency kuti ini ndikasoti handikuenda kuchikora mimi sekuya kwamaita handiri mutodzisi wabereki kuti chikoro chinei chakakosha. Patichadzidza pachagadzirwa magroups ndichadziva kuti okay ini zvandikwanirwa mari yeschool fees kuti ndiende kuchikoro magroups nechichi ndofanira kuchita shungu, ndofanira kuchiregera zvevakomana izvi ndakufanira kuita chishungu nechikoro. Ndo chimwe chingakwanisa kusolva problem kutaurwa namama kuti munhu unofanira magroups especially unyanya magroups vatetinyatinyoda akaita sena agency kuti tisazoziva nokuti nini tokona kuita kana gore sinotomboita group handizvizive ndokona kuti hazvina kana basa konikudzidziswa nani nekumbo kwacho muchidzidzisa abereki unokona kudzidziswa uchitsurwa zvezvi kutadza kunzwa, but mune munhu ane munhu wake wangona kunzwisisa ndokona kutsurwa nameva ndotadza kuvanzwisisa, but kune samwana anogona kutondiudza kuti zvakadai zvakadai ndendonzwisisa chisiyana nekamutauriro futi ndokona ngorezaizvozvo. Tinotenda mwana ari kurega point yakanaka kuti vana tinovadzidzisa but matidzidzira acho iwe Shalom ndazikuona nemukomana garai pasi torai na Shalom uri tu Shalom mwanangu ndakunditaurei ndakakuona uchifamba nemukomana hazvina kunaka ndida kuti udzidze mangwana zvakanaka handiti umwe wane mamwe maoneko wangatodaiswara wakutenda inini sekuona kwangu vana vanofanirawo kuteka vabereki votsvagawo shamwariwo inoenderana naye kwototsvaga shamwariwo inomufurira because zvimwe zvinhu zvinozokanganisa vanhu vanokanganisika pashamwara zvoti inomufurira kana kuita zvevakomana ngoti hatitei tinotengerwa tinoita sei. Saka munhu anofanira kutsvaga shamwari anoti inomupawo kurudziro yakanaka. Inini hangu ndinopesana nawo nekuti isusu kukura kwedu patezezvishama tairohwa kurangwa nevabereki, asi yezvinezvi kwangoranga mwana chete ndakutoendera kumapurisa zvakutotitadzisa kana kuti umukansere mumba chemu kumuudzawo zvakanaka kuti akure zvakanaka. Kana zvekuchikoro zvamuri kutaura izvi tiri kuzama nepatinogona nako, asi vana vedu dzaanhingi nenyaya yekunzi mwana ane kodzero dzake harohwe. Isu takakura tichirohwa chero naticha chaitairohwa tairohwa kuchikoro kwete kuti handirohwa kuchikoro nekuti ini ndine kodzero dzavo. Ipapapo kadai hurumende yagadzirisa pakuti tinyatogadzirisa vana vedu vakure vadzokere mutsika dzakudhara dzatakakura nadzo isusu. Yotanga yanyatsoongorora kuti masaidisi nekuda kuti kune umwe mwana anowana zvese anoenda kuchikoro achiwana zvese vamwe ari kumabhodhingi but ari kumitiswa kumabhodhingi mumwe ari kuita zvavakomana asi achiwana zvese pamati muchild marriage tomboti ndine mwana wangu inini ane 14 years akuita zvavakomana azowana mukomana wawana kuti arodzwa but aroramba achingopinda pinda chete at the end achapedzerana nechirwere
inini wacho handinachandaita sei handinachanda mwana pakudzidzisa mandamuita inini ndawesta maresources hapana chandazowana iye akazorwara saka hurumende inofana kuti inyatsoongorora masaidi ese iwati nekuti mumwe mutemo uri kuiswa kukodzero dzemwana uri kuzomwapedza futi mutemo iwoyo mwana iye. Tinotenda nepoindi yenyu yakanaka asi regai ndikubvunza mubvunzo vana vakuroorwa nani? regai mukadikisa magotibatsira. ndo nyaya yandachida kutaura iyoyo kuti yes tiri kuti vana vasikana azokasika kuroorwa ari kumbororwa nani handiti vana baba tine vanakomana kudzimba uko handiti hatisi kumbogara navo pasi tichivatsura handiti mwana mukomana anofanira kuziva kuti no inini for now ndiri kumboenda kuchikoro handiti kusvika ndapedza chikoro kana ndapedza chikoro imbogara ine mwana mukomana pasi mumubvunza kuti iwewe maplans ako ndeaka handiti mumbonzwawo zvaanofunga hazvinei nekuti mwana mudiki handiti munofanira kunzwawo kuti iye pfungwa dzake uyu dziri kumbotii nekuti kune mumwe unoti ukabvunza ari grade 7 anokuudza kuti ndichipedza chikoro da kuroora uda kuroora saka munofanira kugara nevanakomana pasi handiti monzwa maplans avo mukanzwa plani yake yakashata makuchimutsura muchimugadziridza handiti iwo unofanira kufamba soso mune zvakanaka kwete neshamu mukamuita neshamu ndopaya panozoda kuti inini ndikukomana kai ndatokura kai vanongonzira mushe handiti mune zvakanaka so that iye paari kukura ari kukura achiziva upenyu dano kumba kwedu zvakamira so inini ndofamba so handiti semwana mukomana hadzisi dzekuda kukokana dzanga dzichitomboda zuva rese kuti pane nyaya tiri kungosimbira kuti vana tichiti angoti vana havasi kuteerera havasi kuzodiva kwatiri vabereki kune nyaya iri kuvabereki ndeyekuti ini amai ndinononyekwa panext door mwana musikana achidii handioni zvichinzikeri rinobatsira dai kuchigoneka zvinongoitwa sezvinoitwa mombe munhu iyeye wongoitwa circumcised kawani ndokuti zvipeni kuti mwana anofana kuwana zvese hatisi kunoti mwana tibemati zvese kati mama ndoda chakati zvese mama da foni zvese mama da bhutsu zvese kunyange isati yadembuka mama ndoda chakatowana mozi momenti yakuti mama ziza vari kungomupa asi havasi kumuita sei kungomutsiura mwana ipachinoti zvese ndiri kuzwana achiona kuti zvese ndiri kuwana batani chandikuleka kutaura nabereki ndikuleka lavhu nabereki asi handisi kuona chekutaura obatsira ngeninichi kuvakomana then veki kuvabereka sitivi kuko vabereka hatisi kunyanya kutaura navabereki tikungovapa but hatisi kunyanya mwana anoti ndikwana zvese foni ine zvikwanini technology yekuti mwana angaende nemafoni kuchikoro but hatisi kuzoti mafoni nevanede mune chii chakatakuenera hatisiwo mafoni momune zvitungodyero mwana foni hatisizokubatsira kuchikoro foni chakubatsira kuti akone zvimwe zvinhu zvaasi kufanira kuona mafoni saka inini vabereki fanira kuzoti foni yangu kupa mwana iri kumushandisa
zvanofanira kushandisirwa kutorei. Then pana vemarights ekutenzi vana marights avo saka tisifanira varova. Ngatizive marights evana vedu. Ngatizive kuti mwana ane marights api neapi because mimi makutanzi mwana afanira kurohwa. Aiwa hapana right nekuti hapana right inonzi mwana afanira kurohwa. Pane right kuti mwana afanira kuabuse. But abuse yekukureva tisikuti abuse yekuti mwana ngafanira kurohwa. Kurohwa katikuti kurohwa kumuranga kuti azive iye semwana. Saka kana tiri kurova pane kurohwa kuti takurova mwana nezvinhu zvisizvo. Pane varume kutanga kubata mwana then mwana chimunzika that's physical violence. Saka isikurova kurova kutsiura mwana in a way yakanaka. Kutsiura mwana utongomuudza mwana ndikurovera chakati nechakati nechakati then wotsiura mwana not kungoerekana varume saka kuna inonzi rete kuti anzi mwana ngasafanira mwana wochema kana kuti nakuudza vakwe mozovamurova iye abuse iyoyo handiti saka ngatifanire kutaura nevanaiti zvakati zvakanaka handiti wedu kuti dai mitemo yedu yanyatsoita sei yanyatsogadziriswa yaharmonaidzwa zvonyatsoita sei tozoti pane mutemo unorambidza kuroorwa kwevana vadiki maybe izvozvo zvinogona kubatsira kuti vanhu vanenge vakutya kuti ndikapara mhosva yakadai ndichairipa nenzira yakadai so zvinogona kubatsira kudzikisa machild marriages izvozvozvo. Ndanditaona kudhara hangu semunhu uchitarisetarise nyaya yange yatogwa namai avo takuzonotendera ikasi nyaya yange yaita dambudziko riri paneni mubereki nhasi chaya chaya inini kuti ndinorayira muzukuru wangu chachaka apa pachisina tete kuti vachirayira muzukuru apachisina nekuti ari kunzi akaenda muna tete ndivhoni ivhoni agwa anotichinja chi nyaya kuti mukomana uyo ari kunzi adai so gabva adai dambudziko guru humbesa knowledge lack of knowledge mwana ndo nyaya humberi lack of knowledge saka kuvana vechikoro dambudziko mubereki tinodzokera panyaya kungoti mubereki hakuna mubereki ari kuda nhasi kuti mwana akatsurwa naani ndivari mugoti ivo vamuna achita chinjakira chakaiaa ivo vana vanobva kutaurira futi ivo vana vari apa vese pachikoro anoudza kuti ivo hausi mubereki wani aunotaura muna wakagumira chii right so ndakapfuura here takaita chirongwa chatakaita tine makrisa akauya panapa vakaimusoka mukamba kunzi don't touch up asi zvenaiva asi nhafu ivava ndevari kukurudzira kuti tachizei nekuda kwekuti ngatitaura ukadana nemukomana ukasita konde naye waita kudana nemunhu here vabereki vanenge vachidzidzisa vana zvinhu nyaya ikodzokera pai futi kuna mai vai mai namama ava kuti mwana vakunda kuchikoro kuna medemafu medemafu ungakwanise kusikotanza mambereki aita sei yakabhenda kudhara inozisikotanza yakatichete yose zvechild marriage apa tiri kungobvesa panyaya yegirl child ko mwana anonzi boy child akambomira sei mwana iyeye ari kuabviswa singaiti kune madzimai ane mari kune vanasii ari kutoabviswa nevakadzi vekutozopinda kuti mwanasikana uyu awane aite pamuviri mwanasikana ndiye anenge akonzeresa adzidzisa mwanakomana wangu mudiki uyu saka vana vedu vakomana vakudawo protection nokuti vanhu vechikadzi ava ndo vari kuvambunyikidza kuvapinza munyaya idzi ivo vasati vasvika panguva idzi ndatendau ndangoti ngati uchaona kuti kana chimusosaizo muri kutodawo outreach yakati kurei kusango vetinodziskasa nyaya idzi zvingozoingoti kuti apedza ipapo kana kuti dzinongodiscasa pasmall scale vamwe vari kutiwo nekuonawo ko vapostori vari kumboitwa sei pavanotora vana vadiki vava saka pamwe panoguma pakuda sekuti makwekwi ekuti vanhu vanoziva chii chiri kumbonyatsokuona mapostori evana saka uchaona kuti inoenda kuitwa ngaidiskasi panational level zvokuti nekuti chokwadi tikatarisa pesendeji iri kutorwa ikoko kwadi kudenga toti kudenga nepesendeji iri kutorwa nekuvapostora saka techitokutoti munhu akatogadzirika
religion nechild marriages handiti inini ndiri madzimai chechikwerera ndiri madzimai but pane zvinondibata zvoitika kuchechikwerera ivo vasikana vakadaya ndovanenge vakagadzikwa kumberi then madzibaba vakaita semusoro vanenge vakagara vakatarisana navo then vanenge vachitoona madzibaba kuti aicho chinenge chaibva ichi asi chimwana handiti asi zvezvinzi chaibva ichi handiti vobva vasimuka madzibaba ndaroteswa hope vanhu mwanasikana uyo anofanira kuuya kuno kwangu anofanira kuzoita mudzimai wangu asi mwana amene kuti tinenge chizviona sei tinenge chinzwa sei nhaye ana baba patinoroteswa kwaye paunoroteswa kuti azishalomo anofanira kuzoita mudzimai wangu imi makaita zvamakaita izvozvo kuchiroteswa mwana uyu munenge muchinzwa seiko inandisukuririka diviwana kudirika kwamuesi akasiwa namwari namwari yedirikotomba maramba ndiri mukuru chechi wamaramba ndiri mukati ndakaita vana 15 mukati nyaya yamatanga haina kuiswa nesu apo nyaya yaiswa namwari mukakurora asi nyaya inoipokuratire tsika dzakatemerwa namwari kuti mwana sikana anororwa abvasi mwana mukomana anororwa abvachi izvozvo zvakatorwa nenyika dzese kuti nyika dzichatisa mutemo anodanha mutemo iwoyu anogotongwani ega saka nyaya dziripo idzatikati kuti vana vamazuvano havachateri nesu vabereki vatinavo havachateri vanoda kudya pfuma munigatuka nechinhu chakaiswa namwari chonzi rudo chamati batana iyi sikreti manje yaye mwana uyu neni avari kuti ari kuona zera rikudanaro ndinokwira kakodzera kana asi achindida ari kuziva bhuseika vanina vangu vanakumu vangu vana vakadzi vakakura 10, 20, 15 vana vari kurasa hunhu vei vari kundoda kuti ndipana kuti ane 52 years asi anotanga kuti chienda pamberi kana mudoko saka nyaya iripo ndeko asi pamutemo zvinizvo kurindirana nemwana achitendere ijeni achitendere please ini ndiri panano kuti vana vari kurasa hunhu ivo vana vedechikana nevabereki mudzimbabwe mapfekedzera mukuita vana zirongo takamboita isusu meworkshop handiti sorry ndakutaura zvisika vachitaura yechinhu chedu zviviri handiti chemurume nechemukadzi paipa macondoms ewhatsoever reprotection zvisina zvona basa asi pfungwa dzirimo dzakuiwepo dzesofundisa kuti zvandakuite zvine munhu yodazao ini pana ndine 52 years handisi kuona asikareke ndikudi kutora zvakaita vavo chii mwana katizvo 1+1 ifani muchi mukombo wakuti vamuzi vakona vanhu vakuchiva chiwaita ukombo ndosa pakanzwa edzi shura matongo kuti kana wabatwa one shura matongo hauna kukodzera panyika ino zvinaisaii saka vanhu hatiterere amene vanovaiwa nei kunogeze kunokuchikuvava tinotenda baba asirorana nemabhachi saka mabanga misenge maakutarisa mwana uyu amuri kuti ari kuzvabvisa ega imi ndimamutanga kunomuita sei kunomutarisa anenge azvabvisa imi baba ndinofanira kuita kuti uyu achiri mwana mudiki achine pfungwa dzechidiki andikada kuti baba mudzore kana imakuti ndokuda ndimakutanga kuita sekwabvisa mwana kana maona kuti chikuitira zvisina basa ari mwana mudiki
taure kuti mwana muzva wakuti hazviite sei muzoraende kuti baba vake vakare handiti but inini kana makunotora kuti mwana wemoti azvabhiu anenge azvabvisa ere atine brand dzechichild handiti anoda inini baba vamune 52 years muzorechi muzore mwana saka mukasikuti kuti mwana wendokuda pamuchara pandipochi ndokuda achadzimara angoti hongu nekuti mamunetsi imana baba dzorai vana wedza ndewenyu wedza hasi wenyu musachive nemaziso aya masei ndafana kuita sei kontroleka chete nekuti kana mataura kuti zvanziroranai hazvinonziroranai kamusana kubva sei handi zvamataura zvinoma kuti ari kuhasi kuzvaabhiusa ndiri kutoabhiusa chii nyangwe ari kukomana ndikamuendera inini zera rangu nditakuendera mwana ari 37 ndingatoabhiusa chii tinotenda nepoindi yakanaka pane poindi yanamarriages inyaya kufokasa wembegewo chaiwo handiti asi mukomana tiri kumusiya zveshuwa tiriko vanhu vakaita sesuwo vanasisiwo ngai nechizwa kuti baba vasinyatsokwaya kumba vamusekiwa vachafai ndikati munotsvaka kamubhenteni ndichabhiusa mwana handiti saka tinofanira hatifaniri kuti tidaro vana vedu handiti ngatichengetedzei vana vedu uyezve tina madzibaba here muno ava ndozvatambotara vataura ndeyekwamarangini ndoda madzibaba hatina madzibaba vakatowanda zvavo simukai madzibaba simukai madzibaba nhai madzibaba sori hei inini ndiri madzimai handiti zvandiri kutaura zvisakuopendai asi ndoda kungobvunza kuti pamunenge muchigarisa vana vati kana kuberikaya muchizorotswa hope imimi munenge muchinyatsonzwa sei kana muchiti ndarotswa kuti shalomuya kunorotwa hope hakusi masangano ese kune masangano andazvo isu kuenda kuezvo kuenda kurotvogomamo atimazobatesi kune kunorotwa kwamarange ndokunorotwa kana kuti kana zvaiti kwainorotwa namanje kuti kunorotwa here hatisivi asi ndokunenyaya ndokwamarange kana madzibaba vaita muita mwana vanhu mune bhibiri yekuti kurota mumasangano nonamakauna nhau yekuti kurota utaita mukadzi nhauyo inenge yakatofa kana kutaura zvokuroorana ijenazii tagara zvakambosika kutaura kuti zvivezera hazvina kudzvadzire zvekurota masangano munemakanakomanane kwacho ipiwo kumasove ndikamunamakamanane nawe kurota hakuna asi ifungidziro iri pamurumenya kurota nhau iri kuva kunesa vabereki isusu kuti mukutendera sekuti vana varoorwe nevasinakuru kuti kana ndienda kunoora baba penyu kuti zvire sekuroora ini zviva ndakakura asi kuti zvivezera zvakasvika zvivezera nyaya yekuti kuroora kumasangano haimbo zvanosi nhau yemapostori dr stems yakatadzwa muno maseke dr stems akaitadza vakaregerwa vakadara kupinda chechi yemukomaranga vakadzi hatiri kuti mwana wedu aroorwe nemunhu asiri mupostori totora kuti mwana aroorwe nemunhu mupostori anotenda madzibaba aya ari kupihwa vana vachechi kuda kuti chizvimhangare hakuna kwazviri kuenda ende hurumende futi iri kukotsiwa kana mukaenda kumachechisi ese kunonga mapostori wani vakadzi vakawandisa varume vanenge vari 5 nekuti imimi vharai machechisi ari kupa vana vakadzi ngavharwe machechiwa saka dr stems akaita dzanhamiyo ibvunzei kusvikira nhasi mapostori akadzigoa hedi pamusoro iyi ini tiri mupostori anopinda nationwide andipinde kwamarange chii asi isusu kuchechi kwedu kune dzidzisi kwaitova neyouth gathering kunochatwa vanhu vese mwana wese zvokutarirwa zvokunzi anoenda pavakuru kuti vakuru vakazomira sematauriro edu sechinhu chandee ndisiri machiri
asi ukanga wapinda muchechi munoverengwa bhaibheri, nokuti kuita kwemunhu kusateerera bhaibheri. Bhaibheri raunenge wanzwa rine mutemo warinenge richikodzeresa kuti mwana atorwa kumba kwemunhu anofanira kuroorwa, musikana anofanira kuratidzwa kuzivikanwa muchechi kuti ari kufambidzana nababa nhingi. Ivo vari muvhangeri, kubva pana muvhangeri kusvikira kumadzitete emukati mekereke. Iye kuti vana madzibaba vano zvinoenda nemasangano nemafounders avo. Handimanzwa kunyangwe mukati medu imomo hazvireve kuti mupostori chete, kunyangwe mumethodist, kunyangwe mupi munongoone vanhu vanonyenga vari kutoparadza dzimba dzevana vadiki, vari kutonyenga vasikana, vari kutopfimba mujisiyu achienda naye kudoba wozodzoka naye. Asi motaura kuti chi mapostori, I am a real postori and handimboda tsvina. Manzwa hatirege kunyombana pamusoro pechinhu ichi, asi kuti ngative educated, tidzidze from apostori. Anoita izvozvo ndianoita izvozvo but kune vamwe vanhu vari so socialized and vanotoziva nzira nemuupenyu hwemwana, and handitomboda kuti ndinzwe kuti muchechi ndinotonobvunza kuti imi baba imi muri kufamba sei nemwana wandanzwa. Zvinhu zvozivikanwa mucommunity kana mukereke, asi mukaona chechi iyoyo vachivanzirana havasati vatendeuka. Amen. Ebanyaya mutemo unobata munhu wese, wega uri mupostori wemarange kana usiko marange, wati mukatorika uri kuchii, kana wachikora mutemo wachikora mutemo. Ende pamwe vatoziva zvakare kuti mwana ari underage haabvumirwi kuroorwa, vatoziva. Ishi ngangwepo ndeyekuti varimo vacho maybe vari kufukidzira makezi akadaro zvakaya, kune vari kufukidzira makezi akadaro zvakaya, asi kunoita background yewacho mwana musikana ane 10 years ka 14 years arohwa pari 50 years andirika mwana yanhu ngari vulnerable kwaapa kumashiri kwake maybe but baba namai vakafara mudiki saka haasisina protection akutsvaga kutiza kuti wane kurarama ndikarohwa baba vanenge vari kurima vane basa chichi ndiyendo ndinochengetwa saka mwana ari vulnerable anomuda kuti azvezvese kushandiswa nababa but namai vaya vanenge vane mari vaya. So ishu iripo ndeyekuti ngatichengetedze vana vasave vulnerable, otherwise ishe yenderera inenge isina zvaibatwa stirei but ndomukubva maelement zvisiko zvakaya. Kana mwana asina pekugara napo pekurarama napo anomanikidzwa, anomanipuletika kuti atize kuchi kumbe mukuru ati mukadzi mukuru anenge aine chimari. Dr. Stems akakuita akashaya support because akakuita Dr. Stems akashaya support because vabereka kuti mune zvidowo izvozvo havene kubaika Dr. Stems but akashaya support munharaunda whether kuwadhitunga kuGrenview kana kubudiriro akashaya support. Saka Dr. Stems akati akashaya support then vantu vamaitika kuti but ngatisenze kamwe chete, ngatibatane kamwe chete, let's work together. Nenyaya yevana vedu because life yevana ichitakura but achasava mwana wangu achasandisa sei ndapedini achasandisa sei iye mudhara chari kumukura iye achasandisa sei mudhara yafa ungazi takaita dini musana yebasa tisimba kwedu angaripadza mupostori yakavangwani 5 handitika saka pa5 aya handiti vapostori anzanoti bvira nemba yako handiti zvozvo postori vati zvandakanzwa ukadzingamire nemba yako handiti saka mwana iyeye ari young how can she stand demba ari mwana mudiki imi muchinyenga vana vadiki muchivati anongira sei nemba yacho iye munhu andiroora afa handiti vaveve vane 60 years vane 70 years vafa ndinostenda seimba yacho saka sisi vabereki ndisine mhosva handitika lesi work together ngatibatanei vamwe chete vana vakabviswa kuti vana vedu isusu amai vakabviswa mwana nhamo ndiye amai avo nhamo ndiye mpenini nhamo ndiye kwenevo handiti ngatibatanei tisizi vamwe chete tibatane ndozvazvokuzvezvo ngatibatanei corruption iite sei corruption ngatibatanei corruption ipere handiti saka let's work together to stop corruption. Iyi ndiyo inonzi corruption asi kana ngatirege kudaro ngatibatanei vamwe chete kuti Stems arambotozochina dzakatikoshei. Number 1 nyaya yekutoti urongwa hunoita kuti tiroodze vana, asi isusu vabereki hatisi kuti
kutarisa kuti mwana uyu akuita mukadzi wechi5 pakumba kwadamurooresa munotarisa upfumi hwemurume aroora mwana handiti asi hamusitarisa kuti mwana uyu ari vulnerable panyaya yezvirwere kuti mikana yekubata ndinoti maSTIs kana kuti zvirwere zvepabonde inenge yatowedzera handiti 2 years down the line mwana atova mapirisi apachirongwa saka magonei mombe munadzo vati magonei handiti vari kuda mabasa handiti saka tikasacreata employment isusu vana ivava hakuna kuwaniwana mabasa saka naizvozvo vana vatakavapa skill yeupenyu hwese hwekuti mangwana vanogona kutoemployiwawo kana nemamwe maorganizations vari macitizen journalist handiti saka video taiona toda kunzwa kuti mabatikanawo nechi toita sei nenyaya yekuroorwa kwevana vari vadiki because vana ava vari kuroorwa nevarume vachona ndemi muri pano baba ndimi munoenda tinoroora muzukuru wenyu anenge ane 15 years toita sei nezvazvo zvoda kuti zvitaurwa zvinooneka kuti zvingamiswi sei ndo zvatinoda kunzwa izvozvo kwamuri maideas vana mai ndimi muripo vana mai vevana ndimi mastakeholders ndimi muripo muri kushandawo nevana mumacommunities umu ese ngatitaurei ngatikurukurei tione kuti tingaite sei kuti tipedze nyaya iyi yemachild marriage kuita anozopedzesera kazhinji afunga kuroorwa. Ndingape mufananidzo wekukura kwatakaita isusu. Takakura nguva yekuti takanga tina vana mbuya zvenyu yekuti taigara navo pasi vachitidzidzisa kuti unoitei muupenyu. Takakura isu tichitamba nezvidhori, asi iye zvinoizvi taakuona kuti vana vedu hapasisina nguva yekutamba nechidhori, chidhori chakatova mwana. Saka zviri kuitika ndezvekuti vabereki hatisi kupa vana vedu zvokuita. Tinotaura izvozvo sei? Makare kare vana mbuya vaitora vanasikana vachienda navo kunhanga kwavainge vachivadzidzisa kurupa hari, kuruka majuzi, kusona. Iyezvo tikuona kuti vana vedu havasi kuwana mukana iwoyo. Saka ini chandinofunga ndechekuti mucommunity tinofanira kuidentifya vanhu vatinoti vana mbuya vanozvipira kuti vadzidzise tsika kuvanasikana, kuti mwanasikana asafunge kuti ndingoripo kuti ndiroorwe. Azivei kuti munhu akatokwana kuti anofanira kubatana nezvimwe zvinhu zvaanofanira kuita muupenyu asati aroorwa. Agone kusuka ndiro chaidzi, agone kusona chaiko hembe ibve bhatani, agone kusona bhatani racho, agone kusona pakabvaruka, agone kuruka. Sezvandataura kuti kare kacho tainga tiine zvidhori zvaitogadzirwa nezviguri nana mai vedu. Zvidhori izvozvo waitodzidziswa kunzi maniti ari ehuswa chaiwo, ototorerwa huswa, otorerwa shinda, odzidziswa kuti da kuti udzidze kunokuruka chinonzi mumiswa kana kuti muchinjikwa. Todzidziswa izvozvo nokuti vabereki vakanga vaine nguva nesu vana vavo. Saka saizvozvo nokuda kwekufamba kuita upenyu zvichida vabereki havana nguva iyoyo, zvichida nekurwara nekufirwa hapasi kuwanika mukana iwo. Saka ndaifunga kuti dai community yakakwanisa kuita madzimbuya anonzi madzimbuya ecommunity, vana mai vanonzi vana mai vecommunity, poitwa nzvimbo yekuti pane nenguva yekuti vanogona kupota vachisangana nevana vachidzidzisa vanasikana zvokuita muupenyu asati afunga nyaya yekuroorwa. Nokuti nyaya ine yekuroorwa inouya nekuti hapana chimwe chinhu chaanoziva, asi kana aine zvokuziva kuti kana kuri magadheni chaipo, kana kusona iko kwatiri kutaura, kana kuruka, zvoreva kuti mwana pfungwa dzake hadzichangoenda kuvarume, dzaakutogara dziri pakuziva kuti inini wacho ndinombogona kuiteiwo. Saka ndo zvimwe zvinhu zvandofunga kuti community inogona kupinda mazvita. Wese ngaazive kuti mubereki hazvina basa kuti mwana uyu asi mwana wako wokutumbura iwewe, asi chese chinonzi mwana kunewe unonzi mubereki mwana wako. Iwe mubereki mai chaiwo, taura nemwana wako uchitomuonesa, handiti uchitomudzidzisa ibhini zviri pamuviri pake. Unoona mwana wangu zvawadaiswo
zvadai saka mwana iye ukange uchitaura naye zvakadaro akazosangana nezvaasangana nazvo zviri easy kuti auye ati amai mfunge ndasangana nezvakati but kana tiri veve kuti ukangoona mwana achifamba nemukomana parodhi apo chamboka ndakonofamba nemukomana iwewe wakutomurova hazvina zvazvinotombobatsira mwana iye anotota nini handiti but kutotora mwana wako unyatsotaura naye zvakanaka kana even asiri mwana wako waona achiita zvakadaro angava mwana wefriend kana wemucommunity mutotaure naye zvakanaka kwete kuti wakutoita zviya zvemakwazvo kuti nai mambona mwana wakanini hapana chauri kugadzirisa nokuti mangwana wako mwana ndiye akusangana kuti nezvakadaro handiti saka ngatiwane nguva yekunyatsotaura nevana zvakanaka umwe wane mamwe mafungiro dai futi tadzokera patsika dzedu dzekudhara dzekuti vana vanoziva kuti munhu wese mukuru kwaari anenge ari mubereki nekuti pane pamwe pekuti mubereki anoona mwana achiita zvakaipa oda kuti amutsiure but amusirimi mai vangu saka ipapo taikumbira kuti vabereki nevemachechi vasite kurovedzera kuvana kuti munhu wese mukuru kwavo uri mubereki wako tinokwanisa kuti vana vedu vaite se vabatsirike pluswo pane pamwe pandinoona pamwe pane dambudziko rekuti mwana akatsurwa anogona kuti ikodzero dzangu vakutondidzvanyirira saka ndoona kuti pane misunderstanding iripo pakodzero dzevana matsananguriro adzakaitwa hapana kuzobuda pachena kuti kana paine kodzero dzako pane maresponsibilities saka zvinhu izvo zvinofanira kuti kana zvichitaurwa zvotaurwa pamwe chete voona kuti vana vasangoti ikodzero dzangu anenge achitotsvanyirirawo chi mubereki kana achizonge akuya pamba aine mimba saka ndaikoti dai tive machechi nevamwe vanobatsira kuvana taita kuti vana vakoshese kuti munhu mukuru chaataura anenge achiziva ramangwana rinezimbereriro kuregererwa kovanhu noti pamwe pacho vabereki havachawana nguva nevana yekuti vagare nevana hatizi kuda inawo dzekuti kana tatanga teichongotasa pamatv here ndokuti kudhara ikoko kunonzi vanhu vaigara akambana naambuya nanasekuru isu takakura tichigara mumba tichitandanana naambuya pataiwana nguva yekudzidziswa zvimwe zvinhu zviri nani asi nekuda kwekuti mazuva ano kukangodoka takugara tatarisa tv vabereki havachabva kwanisa kuwana nguva yekudzidzisa vana ende dati kutarisa kuti vana vedu isusu samadzimai zvakanaka kuti tidzidzise vana vedu kuti vazive kuti ndikatamba nemunhu wechirume kana kuti mukomana kana ari musikana zvakaipirei tisavatye kana kuvanyara tinyatsovabudira pachena kuti kana waine mukomana zvitozofamba zvakadai nokuti kavanyara vamwe vana vari kupinda matambudziko nekusatoziva kuti chii chinoitika kana ndadokerwa ndiri kunze kana ndikatamba nemunhu wechikomana zvi zvinoitika votopinda matambudziko vasingatombozva ndapinda sei asi vanenge vasina musikanzi vasina yekuti mubereki haana kuwana kwekumudzidzisa kuti ukatamba pedyo nemukomana zvinozofamba sei saka ndandiri kuti zvakanaka kudzidzise vana nemapfekero amene kuti akungoti yanew generation yekuti vakungopfeka zvimwe zvekuti anogona kupfeka zvimwe zvinopfekwa nevaimbi akangozvitarisa patv akaona vaimbiwo kunzi vachipfeka iye akutopfekawo zvinove zvinokanganisa mararamiro uyezve havachatsuurika vanoda kuramba vachitongorovedzeerwa sekutaura kwako kuita mwe kuti dai tagona kuramba tiri kuvarovedzera zvikuru sei kumakereke kuti kana vachienda kuchechi pamwe vakatya mwari vanogona kudzoka muzvinhu kufungaka kurambidza vana kuona tv haisiyo solution nokuti mukamurambidza kuona tv kumba fine anongoti orit hatibvumirwe kuona tv handizvi the next thing anokudzai kuti mama ndiri kusichaya kuchikoro kana aimboshaisa na1 okudzai kuti ndotozoya kumba kuma4 okupfuura oenda nekwaziko achimbonoona tv nokuti kumba haioneki handiti kana kuenda kwamafoni oenda muindaneti cafe unoona zvaanoda kuona handiti kana pafoni yake oona zvaanoda kuona saka amen titingapaite sei I think mangubati ndopaenda kuti ndipindure kuti murambidze tenge isina kusvika pahanza chaiyo chaipo ndoenda nekuseri ene chekuseri ndo chinenge chitonga chinonakidza stereki ende ndopanda simba rangu reseri papo zvakare ndondaenda ndichibiridzira zvakare so kurambidza haisi nyaya ingatibatsire asi zvatiri kuisa muvanemo zvakare mambotabai mukati vana vada kudzidziswa vada kubatsirwa saka zvatiri kuisa umaumu izvo zvakurovedzera kwako yako tichivaudza direction iyi iye anosvika pakutiza kuti ichi chakanaka ichi chakaipa ichi nekuda kuzamamupa imi zvakanaka zvaanenge achiona zvakare isai pachena maadvantage nemasadvantage ekuda tv uri usapika zvakanaka asi zvakare mambotaimi kuti kana ari mwana womugara naye zvakare ishembe dzekupfeka pamwe pacho itresi nesu vabereki vacho nokuti iye haana mari ainayiba ndii ndinotenga panoenda mushopa ndindomigira so zvaari kupfeka kana achigara naye ndini ndiri responsible zvakare saka ndichamudza kupfeka so usapfeke so pfeka so usapfeke so asi kana vachigara wega maybe vanokunetsa tikuonera kuti vanopfeka sei and stuff like that
tinotenda necontribution yenyu amai vasizoo. Inini ndichienda ipapo panyaya dzevana zvasiyana kare nazvino, nokuti kare vana vachibva kuzvikoro vaipiwa nguvana naatete, vachinzi mwana kana aita musikanzwa anonzi nda kuna atete kuda kuna ambuya unonzwa 1 kechitu kare nazvino zvasiyana. Kare vana vaitorwa sesisi zera redu isisi takakuratidza kuti mukomana anotyisa anoruma, taitoti anoruma nokuti taitorwa toendwa nesu kusaidi kuvasikana chete tonotariswa ezvino zvimaakuti kuabvisa mwana, asi taenda tonotariswa. Ukaonekwa wakanaka unouya uchimhanya wakabatiswa shizha rako rakazara, ukaonekwa usina kunaka shizha rako raporwa pakati peshizha. Zvino taigara takangotya kuti ko ine zvino ndikati ndiende ndikabatwa nemukomana ndinoenda sei kuna nambuya kuti ndiendeswe kukoro ndinoonekwa ndisina kuita zvakanaka, ende waitoti ukaonekwa wasina kuita zvakanaka waitoendeswa. Zvinezvi takuti vana vacho mapfekero unomona anzi guv-out anenge riri panze, musana wese uri panze. Murume ari kuzvifambira akaona mwana yakaenda guv-out anomunyengetedza kumuita omurepa orara naye zvatopfuura kubva wanzisa mutaura kumba atopinda muchihure mwana yaye achagona kuzvigara nokuti azvirayira zvisingarayirwa 1 nge3 kechi4 isisu madzimai ndisinokonzera futi kuvana nokuti ini ndikaona ndamai avatsiura mwana wangu kuti mwana wenyu zvandamuona achiita aiwa hazvina kunaka, ndatya kuti ndikamutsiura inomboso ndobva ndapenga mwana wangu hanzarwa nditomboda nemwana wangu ndakarera ndega. Mwana yaye atopinda muchikoro chakaita apasisina. Nekuzvikoro ikoko iwe mamistress wayo ngaaite basa nguva nevana vasikana, maticha agoita nguva nevana vakomana zvaitwa kare sekuru nevana vakomana padare, mazitete nevana vasikana. Hatimbogona kuvakontrora vana iye zvino nokuti vakutokuudza kuti yanew generation yataakuita, ende vana vacho vanhu vakutokunda madzimai kuzivana baba koya ana baba vacheyo vechikuru ndovakutospoira vana vadiki. Anogarira nemotikari womutakura woenda naye, aenda naye kuzvaenda naye hauzvizivi iye kuti achikotaura mba haatauri unozongona pamwe yangu womimba iwe uchishupikira vana ivavo. Saka zvinhu zvacho zvingazvidzokere kuchinyakare kuti muchechi ngamuite vana atete vanogara nevasikana, kogota ana asekuru vanogara nevana vakomana vachivadzidzisa magariro netsika neunhu hwakanaka, especially pakupfeka apa ndadzokorora. Pakupfeka apa ndadzokorora mumwe nomona achiti kana akutosunga achifamba so akupinda kana mukombe unonaide isikipa iri kudzorerwa kupi manje kumagaro kuti avharike. Saka ndifunga kuti tinombozvigona izvo kuzvigona kuti vana vate unhu chavo hwakakwana. Tinotenda zvikuru necontribution yenyu amai. Ko vana vachitaura vakaenda kupi vakapera kufa here? Ndipindure papo vana atete ndisakavaspoira nokuti ndosikuti mwana wangu haanzarwo mume atete zviya zvokumba kwenyu zvevana vangu handidi navo. Umwe mutauri nga chimbotaurwa pavhidhiyo yabuda iya andakashora kuti inini hatikwanisi kuenda kuchikoro, hatina anokwanisa kuti pamari dzainadzo kuenda kuchikoro, saka nzara nepovhati imwe kunzira inokonzera kumanyaya dzemachild marriages and zvinenge ndinoona kunzira yangu inenge iri kune mastakeholders akasiyana siyana anoshanda munharaunda. Tikabatsira mafamilies vaya anenge aine vana vanenge vari vakanyanya kuita vulnerable vane nzara yakanyanyisa kuti vabatsirikane nezvichekuita kuti kana inge ari maprojects vangosapota kuti vakwanise kuita something chekuti vasafunge zvemarriage. Kana even mumacommunities munenge muchigara vanhu vachigara toona pane mamwe maprograms anouya akafanana nehurumende yekuti anenge achitageta kuti apa panenge pane nzara, asi munogona kuona kuti pane nzara paina panogona kutosiyiwa pachitorwa vamwe vanhu vasingatodhiserva, asi family inongoti ava vanhu vanhu vanenge vachidhiserva kuti vawanda ungoramba vachisara vaine nzara tozokonzera kuti vafunge pfungwa dzakafanana idzodzo dzekuda kuita mumamarriages. Chekutanga chechipiri ndokofunga iyo dzidziso yangofanana nezvikuitwa nhasi, sensitization ishoma munharaunda nenyaya yekuti vanhu vazive kuti mutemo unoti chii nenyaya yemachild marriages. Child marriage kurora mwana mumastatus age imhosva, saka karamba ichingowedzerwa dzidziso mucommunity vanhu vazive kuti izvi zvinosungisa izvi imhosva yekuti mwana anoroorwa ari pasi pe18 years. Zvinobatsira zvekare kuti nyaya dzemachild marriages dziite shoma. Mai Mauya muchizoyanda amaita basa ini ndoda ngowedzera ndichitsanangura kuti isusu vabereki ndisu tinenge tine vana vedu mudzimba,
tofanira vanoita time yavanoona matv, but sisi vabereki tofanira kuitawo time yatinotaurawo nevana tichivaudza kuti izvi zvamuri kuona izvi ndizvekutsvaga mari mumatv, kutsvaga mari, asi upenyu hwakubvira pekutanga hwaiti zvakati zvakati chinyatsomutsanangurira netime yemwana yaanofanira kunge achisvika pamba. Vamwe vanongoregera mwana chaiye haana kodzere kutosvika pamba kana na7 kana na6 o'clock kana kusina kumuka wamutuma kwaaita se kwaari kuenda. Mumwe anongoti ndakuzonoona shamwari yangu, kushamwari kwacho hauzivi kuti zvii zviri kuitika ikoko. Saka mwana ngaave anokomerwa time yekusvika futi papi yekusvika pamba. Kufunga ndo zvandabatawo izvozvo musoro mangu. Ndezvenguva yenyu, asi zvenguva zvakaita kuti vanhu vamise dzimba misha igogara vagochembera varimo nekuti takanga tichiteerera zvenguva yenyu. Saka vamwe ukada kuvataurira madzimai anotoona kungafanika tiri kupedza nguva kuvaudza. Ndo chinhu chokutanga. Chechitu, tingati mwana anoita chitema nenzara, imwe nguva haisi nzara, tingati nzara asi panyerera. Kana aina baba namai ngatitaurira nezvekushandisa maoko. Unoona umwe munhu anoti munozvigona imimi zvamunoita izvi munozvigona. Hapana anozvigona pana akabarwa nazvo, asi kuti dai tenzi tinongokumana tese zvatakaita izvi. Ngatinobvunzawo umwe ari kuzviita kuti iwo zvaurikushandisa maoko akazvitanga sei. Ndo zvatiri kuona zvimwe zvekutoti vamwe vari kubudirira vachitoita upenyu hwakanaka. Mwana achienda munzira haamboshayi chekudya, asi kutoti iye mubereki ndiye akatanga nungo mupfungwa nemumaoko. Paakatanga nungo mupfungwa nemumaoko akabva apawo vana wake unungo. Mwana waye akauya aba kubva kuchikoro obva ti wachiona papi waita zvako wotambira. Akatoona manje mwana kutotanga ipapo foundation yekuti mai vandotoda, ndopachabva ipapo akabvevhetodzwa nemukomana aakuda wopuhwa dhora wouya naro woti tengai chingwa kana muriwo, mai vaye voumbera wotambira. Zvakuzosvika pakurepwa nekuti achasvika pekuti ndikupe mari yakanyatsowanda chuya tiite zvebonde, mwana yaakupinda mubonde. Saka apa kana mwana aroorwa ari child marriage ngavasungwe vese kuti uyu nyakuroora nyakurodza, inini mai nababa ngatisungwe, avo varoora vacho ngavasungwe, ndokuti pamwe zvingaperi. Tinotenda nepoindi yakanaka mai sangana nazvo havagoni kutiudza kuti vanenge vachinyanyisa kutitya. Ndaida kuedzera kuti pekuti iyesu madzitete nemadzimbuya kuti zvatikutaura kuti ngatidzokere kuchinyakare, isusu zvinotangira imo muno matete todzokera kumakomuniti sezvetadzitira vatungamiri tiri vatungamiri kudai so tonodzidzisawo vamwe kuti madzitete nemadzimbuya ngavarambawo kubata kabasa ravo ravaita kuti arero rokuramba vachidzidzisa vazukuru, rokuramba vachidzidzisa vana vanzvadzi, kuti vana vanzvadzi vakaenda kwatete vanodzidziswa kuti izvi zvakanaka izvi zvakaipa, mbuyawo kana varipo vadzidzisa kuti izvi zvakaipa izvi zvakanaka. Saka sesu sevatungamiri tikabva muno tikaenda kumamisha iko kwatitungamira tinopusha shoko iroro kuti vana mbuya nanatete ngatidzokere panzvimbo dzedu dzekuti tirambe tichidzidzisa vana kuti vave netsika idzodzo kuti tidzokere kuchinyakare. Ndofunga zvingaite zvakanaka. Saka pakunyima chikafu anongotsvagawo boyfriend kuti awane kurarama. Ndizvo zvinoita kuti vana vadiki vamwe varoorwa vararama. Tinotenda mai imwewo taida kungodzokera panga pachitaurwa ipapo pekudzokera kutsika. Zvakanaka chaizvo kuti idzo tsika dzanga dzakanaka idzodzo dzongova nokudzokera kutsika idzodzo dzakanaka, asi zvakare panda kurovedzerwa kuti pane dzimwe dzisingade dzinofanira kuita se kuregedzwa dziri kutoita zvakare kuti vana vaita se vapinde muvaroorwa vachiri vadiki. Nyaya dzekuroora vana dzekurooresa vana vachiri vadiki kunonzi kuita sei kwekuti kuzvarira dzimwe tsika dzakare idzodzo dzatinoti idzodzo dzitoramfu dzinotokonzesa kuti mwana aroorwa achiri mudiki. Saka tichirovedzera pande dzakanaka tsika dzatanga dzatagara tinadzo panda zvakare kugadziriswa dzinhu dzakena dzakafanana neidzodzo kuti dzisaita se dziregedzwa. Inini kumusoro muri kuya muchipa kuti mutipe zvidzidzo izvozvizvi moita vanhu venyu munopa kana masipa kana chii vanopinda mumisha door to door vachitaura nezvazvo kuti zvakanakirei zvakaipirei, kuitira kumadzimai aya anoti wangu ahanzarwo kuti ukangoti wangu ahanzarwo uri kuenda kujeri. Vana ngavadzokere munhu wavo kuti vabatane vazive chii chinonzi musha kana kuti chii chinonzi kugara, nekuti kana tingoti tinodzokera musha tongozotaura hatimboskotaura kutaura chokwadi
nokuti kana ndakapfeka kana ndikaskipa ndikakumbira muchechi ndinopuwa nguva yekutaura nevanhu kuti zvamaona ndakapfeka tisheti ikai tiri boka rakamira zvakati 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 tiri boka revana kunzi kurodzwa kwevana nokuti uyoyo ndoti ndikakunzwa yekuti marodza mwana nguva isina kukwana ndikunoripota muri kutosungwa ndo zvaka takapfeka izvinhu izvi kuti tita izvozvo zvokuti ndikangokunzwai kuti marodza mwana ane 15 years nemukomana ane 16 years ndikutono kumhangarira nzaziti mamangarirwa nani ndini ndikuno kumhangarira pamwe zvingatiitire isi tinokutendai mama aitipoindi yenyu dzokudhara dzidzokera handitika akaratsika dzokudhara ndzi vanhu vakuru vakadzirasa veti vana vadikivanga vasati vako handiti hamene kandiri kureta akaratsika dzokudhara ndi vanhu vakuru boti zvazvozvaro vana vadikika dai maigona kukontrola vana mutiti aiwa dzokera kutsika dzedu vana vadakakura zvakanaka vanhu vakuru ndivakamislida vana kuti vaite unzenza vanakomana vanasikana because vakuru vacho ndivakaita sei vakadropa tsika dzakudhara saka mwana mudiki yezvidyo zvekuti muchimutanga kuti muziyanzi mambere yakuraya kuti muchinoita sei muchitanga kumupinza mumuforo is not easy handiti but panofanira kuita I think nechannel yacho didn't work yakaita sei kuti ipindwe iyoyo kuti vana vapinde mazviri because ezvinezvi kana zvakuita zvema-TV ini ndakambotaura ndichitaura zvamuchota TV ndichiona ndikati mukona vanhu vaimbi vai vanaimbi vai vakana vana japureza kana vanani japureza angafika zvoka zvakakwana munomuzvona kana vaimbi vakasiyana siyana munoona angafika zvo zvakakwana isusu vakadzi ndise tiri mahafu handini muzvona ndise tiri mahafu saka akakuradza kuti there's something chiripo ichocho chinomislida vanhu kuti vaite zvakadaro tsika dzakadaro kozoya futi chechitsiri nchokuti vana baba akaroora mukadzi akaita mukadzi wechi2 handiti kana kuti akaroora mukadzi iye akafa handi asiya vana vamwe vana vanosiya vari vadiki vamwe vanosiya vari vakuru but it's not easy kuti udhile namai vasiri vako vanyatsokuti 100%. Amai ivavo vanobva vachibva kubasa vasikonzi John anambonditeerera panapa Grace nakugeza maplates anambogeza maplates aba vaingotora vana ivavo vagura vagovarova vana vai vai zvaunozwa tsitsi ini ndakazviona zvichiitika izvozvo pandaigara tichiloja so mwana iye airohwa akaenda ku-early marriage nokutaura mwana saizi yake isati yakwana zvamuita zve-early marriage izvozvizvo zvimwe zvikonziswa nesema-parents especially vana baba ndivanokonzeresa because vana baba ndivata vakadzidhabhudhabhura vagoti kana afirwa futi anoda mukadzi wakurora futi handiti asi hatanga chadza kuti vana vangu vasiwa vane eji yakaita sei kuti vachabatsirwa nani ezvinezvi tikafamba munharaunda inei wadi 2 handitika tikaenda pakafiwa pane vana vakasiwa pane mukadzi vana vavo mukavatora kaka you feel sorry munochemera vachikudzai magara vari kuita na step mother handimazvona baba havazvicherechedza don't know why saka something should be done kana baba and something should be done kana mother handitika saka thinking no take any point. Let me take you back. Ndakaitawo makore akawanda ndanda ndichiticha paHarare Poly papa ine zera iro revana ratiri kutaura ndakaita 8 years ndiri ipapo ndakazopedzisira taakuticha program iyo ye-HIV and AIDS ndiri kuHarare Polytechnic sandaenda kuuniversity mapoints ayese ari kutaurwa kaya zvechokwadini ndiri kuona akanaka zvakanyanya zvizhinji zvacho zvatotaurwa ka takaedza kutomboudza vana kuti vedu wei dai maedzawo kuzowanikawo muriwo vasikana vakakwanawo vakomana nevasikana moita sei mozororwawo monyatsochata iro zera rema-16 years irori ndo rimwe rara kuPoly zvinopa boarding manje munoziva kune boarding ka tataura especially paprogram ye-HIV and AIDS waizoona kuseruko manheru kwemadhomu vana havanzwe vaita sei but pakazointroducwawo program negovernment zvikanzi aiwa kuti tizvipedze nyaya inda vamwe vana vakanga vakutorwara neHIV ndopavakazointrodusa program zvokuti isusu nditori mumwe wemalecturers vaitoticha HIV and AIDS takanga takutopuhwa makondomu kunzi fundisai vana taitotrainwawo nemadhokta kunzi fundisai vana kupfeka makondomu akadai vana ava vapedze chikoro zvese zvamaimba kuti ningi abstinence zvese zvakanaka asi
vamwe vana havazi kuteerera toita sei honai vamwe vana vatone HIV asi rambai zvenyu muchiparidza shoko renyu ivo vese atiri kuparidza asi chitopai vana makondomu chitofundisai vana kuapfeka kuitira kuti vana vanokwanisa kurarama vararame vanenge vatadza vochitorai taparidza saka uyuwo ungoriwo mubvunzo wandiri kuti todii asi ndiri kuona kuti ndo zvaakutoitwa muzvikoro takambotanga tichizvishora tifanika kunyika dzevarungu vagara vanozviita zvavo but isusu taitombozvishora kuti kupa mwana ane 16-17 years condom asi vakutoona kuti zvinotodini vamwe vana vakutofa neHIV vaine 16 years andiongai uyu mubvunzo wandangoti pamwe mungangokandawo kuvabereki kuti todini iwo matv wayaya vamwe vanonyatsoziva vanovheta mapurogiramu anoonekwa nevana but netekinoloji yamataura iyi yekuti mafoni mwana anongogugula achienda paanoda todini uyu mubvunzo zvangu hanti wandangoti hameno kuti vangaupindure sei. Kuchinyakare kunoda kutaurwa zvakanakisa chose. Tsika dzedu dzechinyakare kana vanhu vakangoti chinyakare unonzwa kutaura hanzi dai makamuchipfeka here mabhachi akadai hazvisi ndizvo. Isusu nanhasi chechi tinoidisa. Mutemo wakudhara tikuda kutangira kubvira kuchechi kwamuri kutaura. Tainzi kana mai vabereki vachipinda Methodist ndoenda kuchikoro cheMethodist. Kana ndichipinda kuSalvation vabereki vachipinda ndokwavanodini ndokwavanoenda. Tichiti ndikarovha kuSunday school ndinosikopiwa punishment inorwadza kuchikoro. Kana chikoro changu ndichipinda Salvation chiri kure but ndinofanira kunge ndine tsamba yangu yandinoenda nayo kuchikoro chandopinda kuti zvoshuwa ndakaatenda Sunday school. Tichidzidziswa ikoko zveumwari. Indoronyaya kublema dzinonguva hurumende yakabva yazonyanyisa kune kurohwa kwevana ndozvavaifanira kucherechedza kuti arohwa zvanyanyoita sei. Chero kadukuduku akadai akachatsurika kuchikoro tairohwa. Kuchechi taipiwa punishment ndinotoziva kundofanira kuenda kuchechi mpaka zvasvika kwandiri. Kumba yezvino ndikabata kamwana kadikidiki kana 5 years chaiko ndikakarova kaita musakanzwa pamwe kari kunobata moto ndokarovera zvoko ndikaziva kuti moto uyu hautambwe nawo kanoziva iko ka 5 years kuti ndoenda kumapurisa. Mapurisa havasi kutaura nyaya yekuti mwana wangu ndamurovera zvipi. Ndinongotorwa cheteni kunovharirwa kunhengerikini ndinonotora kunovharirwa kustokisi ende iwo mahuman rights anonyanya kutaurwa akabva mhiri kwemakungwa vachida kuparadza Africa. Isusu hatina kuzonyanya macherechedza anongonzi human rights. Tikaenda kuSouth Africa kwazvakanyanya zvinopisa urombo. Mwana mudiki somusikana haanyari isusu ini ndo pandinotengesera ndiripadhuze neclinic totoziva kuti musi wechina uende izuva revana vechikoro ravanotenderwa kunobaiwa jekiseni ende haanyare mune chembere dzevakadzi vakaita sesu kutora makondomu akachisa muhomwe achipinda achitora achienda vanorara musango haatenderwe mwana musikana ane 12 years kuSouth Africa ndofunga mhandara yekuSouth Africa ine 9 years 12 years anobvumirwa kunorara out kana kuya neboyfriend wesamuspare umwe ini mubereki ndiripo hanzi marights ake handimuriona zvese zviri kubva kuhurumende saka ini kana kuti ndimirewo pangu pandinomira semubereki kuti mwana izvi hazviitwe marights ane nguva kaikusvika ende anonzi munotochengeta ozvara mwana wake handiti amubereki anofanira kuchengeta mwana wake anodzoka bheki futi akunzi nambuya ndiri kuabhisa mwana wake ndakarera amai avo akanda akunzi karere futi kandisingatenderwe kupfuura vanoenda kuSouth Africa vanyatsozviziva mwana anorara mubhawa haarambidzwe mucheche ana 12 years uyo ane boyfriend yake tiri kuti ndo mahuman rights nekunzi mwana ngaave nemarights ake. Ini mubereki ngochimira pati hatichisina paunomira kuti ndinokontrora mwana ende pekuti madzitete iniwo ndigere pano avo vagere pano chese tikazvicherechedza kuti mwana wako akapedzera rinhu kuenda kwaatete iwewo mwana wanzvadzi yachono akapedzera rinhu kuuya kwauri nedzidzo yekuti tiri kuti vakuru ndo vakadonhedza nhingirikini vakuru havana kudonhedza tsika zvakanyanya kutangira pakufunda pakunzi budget extended family amai vangogara nevana vavo vachiita zvavanoda sometimes mwana anongosiyiwa
amai vana baba vari kuuk tikaona tinosara tirutega iwe tete kuti upinde ipapo kana mbuya haukwanisi. Saka tiri kuti izvozvo dai hurumende yambocherechedzwa anonzi mahuman rights nekuabhisa mwana kuti kana masvika muchiti ndamurova mucherechedza ndamurovereki nekuti kana ari mwana dzimwe nguva anetikofe zvamaona kachitaura kakanzi kana 13 years kuti nzara isakasvika 13 years usati wamboza kuti basa remukomana nderei iko kari kumhanyira kuti nzara takanga taitonotuhwina tese tisingatomboza ende chokwadi kutaura 13 years taisamboza kuti mwana anoitwa sei taiti amai vanotenga mwana chi taisamboza kuti mwana anobva kuna baba ndo chokwadi taingoti baba amai asi kuti uzive kuti mwana anozvarwa zvaita sei taive tisingazvizivi asi iye zvinoti kunotoziva kuti mwana anozvarwa zvadai naiwo mafoni anoda kuexperimenta iwe ungataura ukaita sei mafoni anoexperimenta zvaaona zvichiitwa papono wobva ati ndoda kutozviitawo sezvataita isusu tikaona mbuya vachikuya dovi tononhongowo nzungu dzedu tichikanga tokuya kumahumbwa kwedu toexperimenta zvinei vari kuexperimenta pono asi tiri kuti hurumende ngaitibatsire izvozvo zvavari kubva vanyanya kuintrodusa ikoko kwavakatangira kudai vaine punishment dzavanopa vana kwete kuti vapiwe makondomu vari pachikoro vaifanira kuziva punishment dzavanovapa. ava vatenda musangano vacho vanenge varipo inini milaya kwenyu mutipo vanhu vanenge varipo kansero tozvenda kuunganidzai masabhuku tisati tapinda muvanhu tanga tafunga kuti pane chirongwa chakadai amudimi maiveko tipedzisire nyaya iyi avobva titirina nemazvo maregerwa zvaitwa panaka mushe mazvo manjika vanhu vadarezva kwakuzotitsakansira uye woti ndine ward meeting ndakuda masabhuku ese nevanhu venyu munhu vaivaungana nyaya yodi manje yorohwa inini manje mune vamwe vanhu venyu vamunenge makasarudza kuti muri kusumukai vanhu vaya takambosarudza vaimirai apa muchaona vanhu ava vachipinda mumachechi nemumisha vachiona kuti pari kuvabviswa vana nepari kutambudzirwa nepati nepari kuitwa vana kuti varorwe vari vadiki ndiva musazovatyidzisa kana kuvarova. I think ameni wonge kama musipo tina chao tichitomika action plan kekuti tinoita basa tibatsirane handiti kutsiura vana kudzidzisa machechi tsika dzedu dzakudhara dziya dzataidii isaona chiri chinhu chakatonaka kuti matotivhura pfungwa kunoti vana tativapa dzidziso ipi asi tatovhurika pfungwa nazvo. Sisu chatanga home based care yamaendoment taimbotizwa mumisha kurira kupinda muvanhu vakuto akutomhanya kutobata kuti ndinaye wangu munhu uri ari pano chinhu chese kana chiri kutanga chinotiomei asi kana kwakumberi kuchinotirerukira nokushinga kwedu isingazvipira. Tinotenda here kuti zvitopindawo mubumbiro remutemo kuti zvitowana law yekuti munhu anenge akutonyatsotongwa kana iri mhosva ototongwa kuti ukutonga nechapter yakati nokuti waita early child marriage. Okay. These and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.